Hello people, and welcome back again pazimu reality ITV pachivhitivhiti chiri health chivhitivhiti zvisina maside effect chatokuigirai nyaya dzinotyisa dzinovhundutsa dzakasiyana-siyana dzinenge dzichiitika munyika yezimbabwe. Nyaya ndinayo panapa guys haisi nyaya yemafanis, inyaya inotyisa, inyaya inopisa yemurume akaitwa 6 maarmed robberies, akaita 22 maaccident. Munhu yeye anga ine mota dzinosvika idzo 41 akadzitengesa, but nhasi uno haana chaainacho, haana kana mari, akabroka because of zvinowira vanhu. Saka dauta taure nyaya yake munyatsoiteerere muinzwe. This video rakakura guys, ati munyatsoteerere muone zvikusangana vamwe vanhu kuti zveshuwa kana uchinge satani achinge akutageta kama 1 bo satamene panonzi paitwa 22 maaccident uchipona. 22 maaccident guys, this is not normal, it's something else. Saka zvinhu izvi guys, play a video chimwe marona asi before sanda play a video guys, kachinge first time yakosvika panapa usina kusubscribe, please do subscribe. Kachinge usina to follow page yedu yakanzi DJ Spark ZW, please follow us on Facebook. Kana uchinge nebusiness rako unoda kuti uzomakete panapa pazimu reality ITV, wakasununga bada panamba dziri kubuda pascreen apo 0774045235 ndizo namba dzatinobatika. We are open for business, we are open for business. Saka now don't play this video munzwe nekuona kuti hey pakaipa zvinhu zvinomira zvakanaka. Kuna vasingaziva vatanga kuona fesi iri apa iyi, murume akabata microphone vanonzi Prophet kuda kwashe Jose, vanonamatira kunzvimbo City Sports Center. Saka guys, mona kumboya mumbozviona mega kana muchifunga kuti mafanisi. Saka Profita pane mweya wekubirwa, spirit of loss. Ndakaitwa 6 ma-armed robberies. Ndakaita 21 ma-accidents. Ndakaluza mota dzinokwana kusvika about 41. 41 cars. Yes, Makaluza mota woman? 41. Mama ne 41 cars. Ndine 41. Panapa ndauya nema-agreement of sale, munhu waMwari. Motikari dzese dzandikutaura nezvadzo. Samune mangana apa? Apa ndakwanisa kuva ndawana 36. 36. Family yanzi uyere, pastor va attending, please. 36. 36. Samamune mari yakawanda. Yakawandisa munhu waMwari. Chichakaitika. Ishiri andataura kuti after 2 years or 3 years ndachitwa ma-armed robbery. Ndakaitwa ma-armed robbery kuti mamwe acho ndakasvika pakutenga pfuti yekutanga ndakaitenga, ndauya nemapepa acho pano. Pfuti armed robbery yangu yekutanga yakaitika 2006. Pfuti yekutanga ndakaitenga 7 July 2006. Ndikazotenga imwe pfuti yechipiri 26 September 2006 zvekare. Ndikazotenga imwe 10 March 2006. Saka baba mukuti mimi pamari yamama nayo yese saka masarwa nei for now. Apa yese yakabiwa munhu waMwari. Ko dzimba manga mine ngani naye mukoma? Ndane 2 Dzeakubi izvezvi? dzese dzakatorwa nezvikwereti. Manga mine kambani here? Hongu ndane kambani. Yanga ine vashandi vangani? Pandanga ndiri papiki ndanga ndine 60. Ko izvozvi Vanhu vari kumba. saka masarwa nei? Ndini. Pakaipa ka. Vangosara vaivo chete. Koma story yenyu inonzi kusadzidzi ngoma. Ichokwadi munhu waMwari. Zvinonzi kusadzidzi. Upenyu hwakadai so kuti munhu anotanga ari palevel yaari odona kusvikira to this level. Isn't this painful? Munhu waMwari. Mukoma vari kuti chero last week kutoti ndiuyewo kuchechi ndakafamba from Warren Park netsoka kuti ndisvikewo pano paCity Sports Center. Pazvinhu zvese zvavataura zvavaiva nazvo, motikari 41, ma-agreement of sales arimo, vane mapassport avainawo, avari kuti ndakafamba nyika dzakawanda ndichitravela ndichiita business, but pari zvino hapasisina kana chiripo. Kana Mwari akagoristowa upenyu muchaita sei? Ndichashandira Mwari.
Are you sure? Yes. Yes, sir. Few people can say this. Only few people can say this. Pataku breka ma altars emafemba mwanada kusunungura. Lift up your hands. I see restoration coming on your way. Now this is total and permanent restoration that's coming. In the name of Jesus. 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 If this man now, as this man is restored, everyone, you are getting your restoration. Thank you, Jesus. Lift your hands up. Restoration in your life. Be restored. Be restored. In the name of Jesus. Be restored. Be restored. hayi usina power Be restored. baba. Say restoration. Say restoration. Restoration. Say restoration. Restoration. Name of Jesus. In the name of Jesus. Say restoration. Restoration. It's actually restoration. Restoration. In the name of Jesus. In the name of Jesus. Come with him at the carpets. Move 7 steps. As you are moving 7 steps, restoration is coming. Move. 2, 3, 4, 5, 6. Tarira zvinoita simba raMwari. You see the 7th step. Just look. You see? Those I'm a principality. I destroy lives. I destroy people with greatest stars. Only. I am Lucifer. I am the great dragon. I am the serpent of old. I go where stars go. This is another one like you. Is another one like you. You see? Yeah, I'm saying You see what is happening there? this one is another one like you. Lift up your hands. Lift up your hands. Some people has been just I as am the great dragon. I am the serpent of old. some I people say I destroy life. Right, lift up your hands. You see this one? As this man is getting his deliverance, so shall you get your deliverance also. Thank you, Jesus. We are fighting this star. This man was supposed to be dead the day he was born. You see now? Pane munhu ane star yakapiwa panapa. You see this? Pakaipa kamukinzwere nyaya iri panapa. Ushers there. It's a star. It's star. Your star. You see? Your star. Your star. Akapiwa. You see? I am a star. Akapiwa. Ushers. Hey. Master akapiwa. Aye. Master akapiwa. Master. Vesana muri kuona vane zvipo zvanga zviri pavari zvakadestroy with this dragon. Keep on raising your hands. Chingoti star Awa yakaita. vane mastars ari apa up and your star was stolen. But asimba Kune vanhu riripo vane zvano. zvipo, kune vanhu vane utsinye Kungotaura so badimona zvipo kudo. zvevanhu, vanotora zvipo zvevanhu. Kaona star yemunhu ushers. Ah. Ushers, get ready. Vanhu vese vane zvipo.
anotera star. Kune vanhu vanga vane masters akadzima. Oh, yes. You were supposed to be a great person, but star yako yakata say, ow. Bring them. Kune vanhu vangadai vari vanhu vakuru paupenyu hwavo but vakadzimirwa mastar. All right. We light on your star. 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 Satan anotera mastars. Even vamwe vachiri vacheche star yake inenge yatodzimwa kudhara. Imagine this man who has been captured like this. Kana uchitenda kuti pane star inofana kuristoiwa pauri simudza maoko timuone. Obva maso ako uchaona light richavaima pauri ipapo. Pane light richavaima pauri ipapo. And that light, it's a sign of the restoration of your star. Wakadzimirwa light neshamwari. Wakadzimirwa light nevanhu vausingazive. Ona star yakudzoka, ona iyo star iri kudzoka iyo. Star iyo. Ashas. Star, iyo star. Akere. Ya madimoni abele madimoni ndingamapedza timufambise pamberi mbijana. You know one vanenge vadzitirwa mastars avo vakawandisa. Jesus. Thank you, Holy Spirit. Thank you, Jesus. My God. Jesus. Thank you, Holy Spirit. Satana visa bash. Jesus. Amuna kuti hayo ngasadaro mana kuti finura. Thank you, Holy Spirit. Jesus name. Jesus. We know Jesus. there's more that's found in you. And we Walls are falling. never settle Walls for are less. falling. We know By the there's name more of that's Jesus. found in you. When this falls, everything in your life is what? Jesus. Akuti asha kwaoma. You never settle for less. We know there's more that's found in you. And we never there's war it's in you. We know there's more that's found in you. 'Cause it's in you. It's in you, Lord. It's in you, Lord. We know, we know there's more that's found in you.
It's in you, Lord. We know there's more that's oh, it's in you. It's in you, Lord. It's in you, Lord. It's in you. It's in you, Lord. We know there's more that's oh, it's in you, Lord. It's in you, Lord. It's in you, Lord. We know there's more that's and we will never settle for less. We know. Celebrate! Jesus! Celebrate! Jesus! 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 Ora kunakira kuti dhimoni radonha ka. Ora kunakira bhodzi hanzi naprofeti dhimoni rakadonha iri kai. Maproblems ako anenge adonhawo. Saka ora kunakirwa. Bhodhi araramba kudonha kuti maproblems ako unongoinawo. Thank you, Jesus. It's in you. Thank you, Jesus. It's in you. It's in you, Lord. We know. Lift your hands. Lift your hands. Lift your hands. Chiri kurangarira mukoma vari pano munhu waMwari. Ochikutika kuti vakazodzoka the following week saka zvingoripo pamwe chete zvisi tarovati zvinhu zvakazotanga kufamba ikati zvinhu zvakaramba zvangomira zvangomira pazvanga zviri saka chaplaya vhidhiyo racho retestimony after manje vanamatiro tototi zvinhu zvakufamba here kana kuti zvinhu zvichingori pazvanga zviri pazvanga zvingori Mukoma vari pano ava. Can we see him? Vakauya last week vachitaura dambudziko ravo. Chekutanga vakati vakanga vaine mota more than 40 cars dziri muzita ravo uye vakatotiratidza mapepa emota seumbowo asi zvese zvakaparadzwa nevakaipa. Vakatiratidza zvekare kuti vakanga vaine kambani yavo yakanga yakaemploya more than 60 people zvese zvikaparadzwa uye vakanga vaine dzimba dzavo dzinokwana kuita 2 zvese ndokubva zvaparara kusvika pastage yekuti vakanga vakufamba netsoka from Warren Park to church. Asi vapedza kunamatirwa nemunhu waMwari. Regai tinzwe kuti chii chakazoitika vapedza kunamatirwa last week. Ndoda vakauya navo hama dzavo kana shamwari dzavo muuye papedyo navo zvakare. Shamwari dzavo kana vakauya navo last week. Thank you. kumana kuti sound All right. Tell us what happened. Very soon guys. Amen, church. Okay, do we, before that, do we all remember this man? Are you sure? Yeah, Dofara, Dokumiro next week, power 3 maboso, 1 ringeri up, 1 ripakona, 1. Yeah. Maboso, I need to Joyce, so I need to. Thank you. Right. Argurangara Baba and thank you, Pastor. Tell us. Church. Kutenda Mwari nenyasha dziri. Muswe Sunday nofunga mese makonfirm out makandiona. Muhammad Ali makamuona pano. Asi ndotenda nyasha dzaMwari. Zvinhu zvakange zvaoma. Nofunga ndinga explain hangu asi zvese makazvinzwa. Asi mushure mekunge ndanamatirwa musi wechipiri ndakafonerwa one of my old clients wanda ndikamboita naye business 2 years ago achibva andipa basa ndobva andipa mari inokwana ita 650 US. Itameremere. Okay. All right. Shure mekunge andipa contract iya takanogara pasi achibva andiratidza mapepa kuti contract ichange ichiitwa muno ndeyake pamba pake asi the main contract iri kuitwa Victoria Falls. Pane basa redzimba dzandichange ndichiita over 112